chingamidza imambo yotito pakati pedu samanya mugao takadaro zvakare tiri kuchingamidza changamire vari muno kwadotito nzou samanyanga toenda pamwe chete todzokorodza zvakare nevabushu vari pakati pedu zvakare setsika yedu tovachingamidza handei zvakare handei zvakare changamiri ini ndakwirira dare pamusoro pokuti mushure mukunge ndapiwa inini judgment kati mukosha wangu wapiwa judgment yokuti mwana amu custody free custody achada murume ndakabva ndatakura mwana wangu muzukuru mwana ndokusvika kumadziva ndakati mwana wangu inini ndakutora mukwasha kuti anopedzisa kuita zvaari kuita zvefodya inini ndakutora muzukuru ndogara nemuzukuru iwewe waramba murume takugara nemuzukuru chiziva kwako ndokuti wati iwewe murume wamude unoda chikomba mwoyo kubereka through nepressure yemadzimai wangu wakabanda after 4 days ndakaenda kumwombo ndakazobvunza ndikati apa mwana uyu anogona akazviuraya mhepo dzinoitikeza ndokubvunza ndabva ndapiwa nhamba dzaezra ndikakumbira ndikati ezra ndikukumbira unga kubvunza kuti mwana wangu ari kubikana kuti tigone kuti titaure inini ndakashambudzika ndiri pabasa pandoshanda pamwe panyoni pandikushanda akava ine wishi ane mamwe vanhu 2 iye ndokubva ayo akatizvo iwe uri kutaura kuti kudiniwe iwe ndinokuvovewe iwewe ndida kuona mbiri yako kuti ndiwani iwewe inini ndakangoti mweya ndibatsire pandikaona achiwewe chandikakuti ndaingosika chimutarisa iwewe uri kuti chiyo nezvemwana wako inini iwewe uri kuti kudiniwo iwe Lincoln yoga unotiwo unoita sei kwandiriwo rama yako kunzwa taura vakatoti mwana wokunja munyenga kusvika Chibereko Chabuda ndikati mwari ndibatsirei zvandakangoita ini ndikangogara pasi ndokubva aenda ndokubva ndazoti aenda pane chirapa ndokumufonera ndikati uya tichisangana manje yoga ndada kuti ndichuredza chiuya haanogona kuti apindure ndikati uya situini ndakabatikana nazvo ndikati nini ndikandinomutsvaga munhu nokuti nezera rake kuti nanotaura kuti nanondro on top of apara zemba yangu mukosha wangu ezvine zvaane mapundu ndindimuchengeta haana kana chike haana kaasi kudya chikafu kupedza kumkafuta kubva kumba ndikati amai chengetei muzukuru wenyu kuti asazouraye kuitira kuti kana nebasa rake iteri tinozoita ngozi mwana wangu ndwebenzi after zvese zvazoitika ndikuzoona mwana wangu auya akatengerwa 2 magumbezi aigara kumasoja achirodzerwa nousha mwana wangu abende kuti ashandisa muteuro kuti mwana wangu ndauya zvakandibata kusvika inini ndazoti dareka kuti inini ndiramba chinesa navanhu vakawanda munhu mukuru ndanifitirwa nesi nenyaya yemwana wangu dzenza asi mwana wangu inini imhosva yekuti ndizvare nemwana wozonzi inini nomuchikomba chondituka kundisvika pakutofumbura kudaro ndati dare nini mondoziva kuti ndiromwe here dare ijekesaiwo nyaya iyi izo changamiri musoro changamiri chakaitika musi weSunday last week amagora vakasvika pabasa pandaishandira pagaraji vakasvika vachibopota Ezra ari kupi ndakamubata ndoda kumuuraya inini ari kuita basa dzepo ane mari yangu ane chikwereti changu chaainacho ndakafonerwa nemunhu anoshanda pagara ndikuti ndozvikuitwa nani naamagora chenjera kuti wakapinda mutownship unoita sei unogona kukuvadziwa zvadaro ndakabva kubladri kwandikanga ndiri ndokubva ndauya ndofunga pandakauya ndakasangana na anonzi muda pakati
ndasangana namuda pakati akandishedza akanditi Ezra uya kuno ndobva ndaenda kuna muda pakati ndobva nditi Ezra wakawaniwa namagora uda kuurayiwa ati akakuona udaita se ada kukuponda amene ukunzi une chikwereti chake chawinacho ndikati ndobva nditora muda pakati ndobva ndipinza muishi make andipinza muishi make hapana kutora nguva amagora vakabva vadarika nguva iyo ndobva vashedza ndikati muda pakati indini kuti ndionane naamagora hazvikwanisike panogona kuzoitika noise sezvo vati vadaita se varuda kundiponda ndobva ndanogara kubackseat kwemotikari yani yamuda pakati zvadaro akabva abvunzwa namuda pakati zvikanzi Naye magora chauri kutsvagira Ezra chii zvikanzoni mupana ndoda kumudiscipline kanzi uda kumudiscipline nenyaya iyi kwewe taura kazvauri kuda kuna Ezra wacho zvikanzoni iwe uri kude chii kuna Ezra zvikanzona inini Ezra ngaite se ngandibhadhara saka amagora havana kuziva kuti pavakashedzwa namuda pakati ndakanga ndiri pai ndakanga ndiri ndobvanzi namuda pakati amagora ndichaita se oraiti zvamataura izvozvo ndaita se ndazvinzwa ndichaedza kuti nditaure nani naEzra wacho kuti agone kukupa ichi mari yamuri kuda ndobva wabvunzwa zvikanzi muri kuda mari zvikanzi ndiri kuda $30 zvisizvo ndaizvinzwa nokuti ndakanga ndirimo pai mumotikari yamuda pakati ndakagara kubackseat tabva ipapo vakabva vati muzukuru vachitaura kuna muda pakati vakati ndokumbirawo dhora ndoda kutenga kambuchi ndokubva vapiwa dhola nani namuda pakati ndobva wabuda ndobva waita se ndobva waenda zvauri kutaura izvi muda pakati anosvikokura hongu baba hongu changamira unoshuwa hongu changamira anorwara ero vapi iye anorwara ero handizivi changamira anori muzuva raakambogara mumasuwe kana kushandiwa kumatimana anopenza handizivi changamira uya panetikoti namuda pakati wako mutenda soimbere kuti takambokutonga tichitaura nenyaya mwana kuti zvisiyana nomwana hongu changamira ndoungaramba uchitsotsa zvapambuya vako vakadudza pachena kuti iwe uri kurara nomwana wako uchiri kuzvewo hongu changamira unozvinzwa imbobuda panze pagora watora bhoi rako iwaisaka basi ndobva rakanya zvina 8,000 roda kurima 40 pambuya vavo richiti pakati pakuri pambu paadzimai vako iwe richida kurima 40 chiya chikomba chobva chanyenga kudarika iwewe chikomba chobva chapasa unozvinzwawo sei zvikiti ndiri kukunzwira nyasha mufana uri kutamba nozvisingatambwe nazvo iwewe mwana uri kudanana iwewe kwete zvokukunzwa kana kumbuu zvenyu zvaunoona kudai unoziva here kuti tiri pamupani ndofamba mumotikari mangu mundikagara kumashure uzoitaanogara mberi kwai unyazoota rigara mberi kwai inogara mberi kwai tikana ndichidhiraivha but ndikangopinda ndakutopinda ndakutenda kwandakuenda ina dhiraivha waini mota ndikuudze pamupani ndikakuona nyari ndina try dhiraivha mberi ndikatogara kumashure ndakatorara zvangu ndikapetamisa siti ndakatora so usadaro ndakakuti siyana nomwana kwa iwe uri kambochita naro naisa handira kudaro aiwa iye yamada pakati haisina kuti yamuda pakati kuda kutoi padheti ndati handina kutaura here kuti siyana nomwana uyu chauri kuvavarira chii changamire kutaura chokwadi kubva ndabva kunoku kudarika handina kuzobva ndaonana nemwana wavo hauchataura naye zvinezvi handichatombotaura naye mwana wavo ndakatobva ndatongosiyana nazvo right chienda kana musi wako zuva kwekuti kuda kuenda